Yo. Asi mama kuda kutondura ina. Yo. Renzo si 3. Yeah, ire chitwira rakanyanya. Asa apa ndo budzi kura 3 round 2. Aiwa, utozoita mangwana ndo anotoita. Kuti nhasi. Round 2 rakabira sei. Aiwa, ira rakanyanya. Mama muchiuya shema. Aiwa. Saka round 3 kuti. Aiwa, akawanda ndo anotozoita kuti mangwana. Kuda kuti pamatondura nezuwa 1. But wadzwa sei. Ndakona unomhanya but izvo kupera pamazo kutangwa imbomhanya but nhasi mama kanyanya 100 meters gepurara kuenda pa110 meters second round ndakuti ngandizongopedzisa ndakuona mafinishing ndasvika finishing point mana ndikaramba ndichimhanya munhu achazvigona marounds achawana samaini plus ground redu rini chikwidza kuzasi kwekuya ndokunorwadza paunozoda kukwira kudai so but toda kuto